Varume, vakadzi vakasiyana. Hatisi kutaura nezvechimiro kana kuti chitarisiko, asi tiri kutaura nezvepfungwa nemafungiro. Nhasi ndoda kutaura nezvetype 3 dzevakadzi kana kuti mhando 3 dzevakadzi dzinozezwa nevarume vakawanda. Ndotype yevakadzi vekuti chero akanaka sei, chero achiyevedza sei, unonzwa murume achiti haiwa uyu ndamutadza uyu. Ende vamwe varume vanototaura kuti haiwa type yakati iyi musatodanana nayo, tambirai kure nayo. Saka tichatsanangura vese vari 3 nechikonzero nei varume vakawanda vachifunga kuti vakadzi ivavo vakaoma kana kuti havaite. And then pakupedzisira ndichachizotsanangura kuti type iyi yemukadzi inodawo type iyi yemurume. Ndingatsotsanangura kuti wakati anoda type yemurume wakati kuti vapindirane kana kuti zvibhalanze. Saka tisingapedzi nguva ngatiendei panumber 1. Type number 1 itype yemukadzi akagadzira maboundaries nemutemo zvichibva pazvinhu zvaakasangana nazvo papast relationship yake kana kuti zvaakamboitirwa naex wake. Saka zvinhu izvozvo zvakaita kuti agadzire mumwe mitemo kana kuti aise mumwe miganho muupenyu hwake. Izvi zvinorevei? Zvinoreva kuti akamborwadziswa kana kuti amunoti maheartbreak ayai. And then akadzidza kubva pabad experience. Ingava bad experience yake yezvinhu zvaakaita iye kana kuti bad experience yezvinhu zvaakaitirwa nemunhu waimbodanana naye. Saka izvi zvakaita kuti abuilde inonzi emotional defense nemitemo yatiri kutaura nezvayo. Saka nei varume vakawanda vachiavoida type yevakadzi ava kana kuti vachivatiza vachiti havaite kudanana navo? Reason number 1 ndeyekuti vari very guarded and vari very slow to trust. Havachatrust zvekumhanya and havachangokurumidzi kupinda nemwoyo. Ndotype yevakadzi vai vanotaura kuti haiwa zvekupinda nemwoyo zvinokuvadzisa, inini ndingatopinda nemakumbo. Chechi2 ndechekuti havatolereti mared flags. Ukangoita kared flag kadiki diki kaanongofananidza nezvinhu zvakamurwadzisa kurelationship yake yekumashure, anenge akuda kutobuda, anenge akuda kutopeka mabhegi ake, akuda kutorova pasi. Ine disadvantage iripo ndeyekuti even akashasha kucalculata akanganisa kuona red flag akanganisa kuona chinhu chisiri red flag sered flag, anonga akutobabaika ende anenge akuda kutobuda murelationship iyoyo. And then chechi3 ndechekuti vanhu ivavo vane ma-insecurities anobhowa ende vane ma-insecurities anorwadza. Vamweni ndo vane pfungwa yekuona sengo kuti murume wese ihure, zvichibva pamunhu waakadanana naye aihura. Saka unoona moto nekuchengerwa ende haakutrust zvekumhanya. Pamwe pacho ukada mutengera maruva unoda kutofadza munhu wako iye akutofunga kuti pane zvauri kuwandisa. Mumwe musi wausina ma-emotions kana kuti wausina ma-feelings iye akutofunga kuti pane munhu wawamborara naye, nenyaya yekuti ari ngokuenzanisa nekuda kwetreatment yaakamboitwa nemaex ake. Saka type dzevanhu ivavo ndo zvinhu zvinoita kuti varume vakawanda vataure kuti vanhu ava vaiti and it's better kutosiyana navo. Asi the deep truth kana kuti chokwadi chakadzama ndechekuti maboundaries haasi problem kana kuti haasi dambudziko. It's a sign ye-emotional intelligence ne-self-respect. Asi however, kunyange zvakadaro, health boundaries hadzina kumboipa mitemo kana kuti miganho iri healthy kana kuti iri realistic. Asi maboundaries akazoita extreme anobva aita sewar, zvichibva pa-unresolved trauma. Nokuti pamwe pacho munhu akabuda murelationship yaakabatwa zviri bad kana kuti yaakarwadziswa, pamwe pacho panotomboda counseling. Nekuti woti une musikana wako iwo makangogara penyu mega, iye nenyaya yekuti akambobatwa chibharo, hana yake yakutanga kutorova, akangogara pakangowanda nemurume, anotanga kutovhunduka, haachatogadzikani. Saka anonga aine unresolved trauma. Saka zvinogona kukuomera kuti udanane netype yemusikana iyeye. Saka ndo type yemusikana iri panumber 1. Taakuenda panumber 2. Asi ndisati ndataura number 2, ndinokumbirawo kuti kana uchionawo kuti pane zvandiri kutaura wadzidzawo something, ndokumbirawo ugare wasubscriber nekuisawo like kuitira kuti ndiwane simba rekuramba ndichigadzira mamwe mavhidhiyo uye tozoramba tichidzidzisana pamavidhios anotevera.
Number 2 itype yemukadzi anofolowa public perception. Kana ndichiti anofolowa public perception ndiri kureva munhu asikagoni kuzvifungira zvinhu zvake ega, munhu anokurumidza kualigna maviews ake nesociety. Type dzadza dzinofolowa zvinhu zviri kutrenda kana kuti mapopular opinions, kana kuti munhu anongotsvaga validation kuvanhu vese vese, anongotsvaga mazano kuvanhu vese vese, asikagoniwo kuzvifungira kana kuti kuzviitira madecision iye pachake. Nei varume vachiti type yevakadzi ava haiiti, kana kuti nei varume vachiavoida type iyi yevakadzi? Number 1 ndeyekuti maopinions avo anoramba achingoshifta zviri consistent. Zvinhu zvaifarira nhasi mangwana haachazvidi, zvinhu zvaaida nhasi mangwana haachazvidi, madreams zvese munhu anongoshifta wawe, haasi munhu wekuti anokwanisa kuda chinhu 1 for mayears, akangoudzwa zvakati akutovenga chinhu chaaifarira even pasina reason iri valid yekuti avenge chinhu ichocho. Number 2 anoprioritize image over truth. Kuprioritize image over truth zvinoreva kuti munhu wava wekuti anogadzira image mumusoro make zvichibva pazvinhu zvaakangonzwa, asi zvisirizvo zviri paground. Rega ndikupe mienzaniso unokubatsirai kunzwisisa. Type yevasikana vanofolowa makapu content, handi munoziva content yemakapu kuti yevanhu vanodanana, otoona type yeromanzi kana kuti zvaanobva afarira pakape iyoyo, zvokuti anonga akutoda kuti zviitike murelationship yake, asi asingazive kuti kapu iyi haisi perfect, vanhu vanotombobura nawo, ende vanhu vari kugadzira script kuti content ibude zvakanaka. Asi iye manje anobva atogadzira image iyoyo zvokuti ndo zvaakutoda parelationship, ndo kunonzi kufolowa image over truth. Saka ndo chakaipira type yevanhu ava, ende madecisions aanoita ari very easy kuinfluenzwa neshamwari, nesocial media kana kuti neculture. Izvi zvakaipirei? Zvakaipira pakuti nhasi unogona kubuda uchienda kubasa muchiwirirana zvakanaka, waenda kubasa muchidanana akatokuita goodbye, have a nice day, asi muchidzoka wodzoka munhu akatsamwa, atochinja attitude, character, zvese zvachinja. Chaita kuti achinje chii? Maybe pane nyaya yaanzwa pasocial media kuti ukaona murume wako aine motikari yakati kana kuti inodhura zvakati, akishanda basa rakati, ukaona asingakutengeri zvakati, ukaona asingakuendesi kuhoride yakati, murume iyeye haakudi. Iyo vatotodhu obva atochinja munhu, waakudzoka atochinja. Saka uri nebasa raunoshanda, saka uri kuti nemari yese yaunowana hausati wakambondiendesa kwakati, hausati wakambonitira zvakati, handi tiri kuona atofurirwa nesocial media, pfungwa dzake dzatochinja. Saka ndo disadvantage yekudanana nemunhu asingagoni kuzvifungira zvinhu zvake. Saka mukupendera ndiri kuti kudii? Ndiri kuti ma-strong relationship anoda inonzi independent thinking, kuzvifungira kwete kufungirwa. Saka ndo disadvantage iri patype yevanhu vanokurumidza kufolowa zvese zvese kana kuti vanofuririka. I think kana uri murume wakambonzwa nezvemukadzi anofuririka, kuti wakambosangana nemusikana ari very easy kufuririka sterek, ndo type number 2. Takuenda panumber 3. Apa ndo pane nyaya manje. Panumber 3 dotara nezve successful career woman. Hatitaura musikana ane mari yekupuhwa kana kuti yekuinherita kuvabereki, atitaura musikana akazvarwa muurombo akashanda zvakaoma kuti aunganidze mari, kuti asimudze business kusvika aane mari chaiyo inobatika. Saka nevarume vakawanda vachiti masuccessful career woman ari difficult kudanana nawo kana kuti havatoite kudanana nawo. Reason number 1 ndeyekuti anopinda murelationship out of want, not out of need. Haadi validation or support. Zvichireva kuti kana wanga uri type yaya yemurume yekuti ukanetsana nemukadzi kana kuti ukanetsana negirlfriend unoshandisa gift kana kuti mari kuti mutange kuwirirana, patype iyi haulume manje. Kana ungori type yekuti ukanetsana namadhamu ubva kuti aiwa madhamu ndikotanga manyanya kutsamwa, so nezvanda kuitira rega ndimbokuendesa out. Ukanetsana namadhamu wovatengera dress kana kuti wovaenda kunovarukisa musoro kana kuti wovatengera motikari. Patype iyi hazvishandi mastrategy ese iwawo, nekuti anokwanisa kuzvitengera zvaanoda, anokwanisa kuzvienderesa out, anokwanisa kuzvitengera hembe dzaanoda. Saka kana wanga uri type yemurume inoshandisa mari pakunyengerera mukadzi, zvinoreva kuti nemunhu uyu hamuwirirani kana kuti hamukwanisi kugadzirisana.
anenge achitoda munhu anogona kukumbira ruregerero zviri direct and anokwanisa kuratidza kuti atadza zvechokwadi ine way inonzwisisika kwaari kwete zvekuda kushandisa tumarizvo. Saka type iyi haitolarete nonsense. I think izvozvo zvomunotozviziva. Ende haagari murelationship out of defense, haagari murelationship kana kuti mumarriage out of dependence. Munoziva here kuti kune varume vabudirira kugarisana nevakadzi kana kuti vabudirira kuchembedzana nevakadzi nenyaya yekuti mukadzi haana kwekuenda, kumba kwake kune urombo, saka haatorina kwekuenda, anozongoshingirira nenyaya yekuti mari yaari kutowana pamurume iyeye ndoiri kutoraramisawo mhuri nemabereki vake nekutotenga mushonga. Saka patype iyi haagariri type yerelationship yakadaro manje. Saka kanoita sengo kuti kadisadvantage ndekekuti izvi zvika izvi zvinovhiringa inonzi traditional rule yekuti murume ndiye provider ndiye protector. Saka zvinogadzira katension, ndo zvinowanzoomera varume vakawanda. Asi chokwadi ndechekuti munhu uyu haasi difficult, asi inhau yekuti anonga angoone mastandards ende anenge ane inonzi self sufficient, anokwanisa kuzvimirira ega pachake. Saka challenge ngoripo chete ndeyekuti kana usingaunzi value murelationship make, kuti usikaunzi value kwaari, she have no reason to keep you. Anokusiya uchienda, anokusiya uchirowa pasi, nekuti chokwadi kupendera ndiri kuti independence ino increase mastandards ende relationship yacho inenge yaa choice based, noti pakuti ane zvaari kuda kwauri iwewo. Anogara newe zvichibva pachoice yake pakuti ari kugutsikana nemabatiro auri kumuita. Saka haatengeke nemari, haatengeke nemagifts. Ndo zvinhu zvinoita kuti varume vakawanda vaomerwe nekudanana neyatinoti macareer women. Saka mukupendera taakuchitaura manje kuti kubva patype yevakadzi vari 3 vatataura, toda kutaura kuti umwe naumwe anopenderana netype ipi yemurume. Wekutanga watataura panumber 1 akagadzira maboundaries kana kuti mitemo zvichibva pazvinhu zvaakambosangana nazvo kumashure. Anotoda murume ane patience and ane consistency. Kana tichiti ane consistency tiri kudedzera kuti ane hunhu husingachinji chinji, nokuti ukangotanga wakuchinja behavior hamuchatowirirani ende haachakutrust. Saka chekutanga iva nepatience, nekuti ataura kuti haawiri murudo zvekumhanya ende haakurumidzi kupinda nemwoyo, and then wota consistency kuti unoramba ukangoseta pesi 1, hunhu hwako haufaniri kuchinja. Tochizouya pane vaivai vanokurumidza kuchinjwa nesocial media, vasikagoni kuzvifungira vaivai. Vakutoda munhu ane strong leadership and ane clarity, munhu anogona kutsanangura zvakatsetseka zvekuti iwo ndo unokurumidza kumubhilivha ende unobata brain dzake kudarika vanhu vese, zvokuti anokurumidza kumwirira pane zvaunotaura, zvokuti anogumisira akutotrasta iwewe, zvokuti vanhu vese havachakwanisi kumutendesa brain dzake. Saka anotoda a leader anogona kubhilivhisa, ndo type inokwanisa kudhila nevanhu ava. And then pama-independent women, obviously pakuda vanhu vari secure ende vane confidence nezvavanoita. Ende kakawanda kacho unofanira hangu kutori nobhegi, nokuti kakawanda kacho makambozvongorora kuti kashoma kuti mukadzi ane mari arorane nemukadzi rombe. Kana ndichine zvandasirira ndokumbiro muwedzere kana kuti mutaure mucomment section. And then musati maendawo mosiwo masubscriber, tirambe tichizodzidzisana pazvidzidzo zvinotevera. Asi kana wateerera video inoyi kusvika pa this time, ndokutenda nesupport yako uye ndokutendai nekuteerera. Ngatisangane muchikamu chinotevera.